Kuvigwa kwaJesu. Nyaya iyi tinoiwana pana Mateo 27 verses 57 to 66, Luka 23 verses 50 to 56, naJohani 19 verses 38 to 42. Nyaya yokuvigwa kwaJesu. Ndofunga inzwi iroro rinongotaura roga kuti kuvigwa. Kuvigwa. Kana munhu uchiviga uri kuvandisa, uda kuti chimwe chinhu chisaonekwe kana kuti chisazikanwe. Mukubanzwa. Saka musoro wenyaya unotaura woga kuti vakanga vasingade kuti Jesu azikanwe. Tichitaura nyaya yeBurial, nyaya yekuviga pasi, tinovigirei vanhu pasi? Ko, todii kungogara navo mudzimba dzedu kana vafa, tongovaisa kana musuitcase kana kuti chii, tongovasiya, kana kungovaisa mudisplay, vongogara vari mudisplay zvekuti kana vaenzi vachiuya vanongoona kuti ndinenge arapo. At least vanhu vari kumuona, vari kumuziva kuti aripo. Sei tisingadaro? Chikonzero chikuru ndechekuti kana munhu afa anonhuhwa. Vanhu vanomuramba nekuti anenge akuita sei? Akunhuhwa. Saka anofanira kuita sei? Kundovigwa. Kuti tisanzwe munhuwi wake, tinomisa zvakadzama pasi apa. Ndedzinoda kutaurira imwe nyaya kunyika dzevarungu. Varungu havavige fange mavigira atinoita kuti tinobva tachera mazikomba akadzika dzika, kwete. Zvida kwedu kumuitira imbwa kana kuti zvimwe zvinhu, handizivi. Asi pamusoro pazvo munobva maisa zidutu ramavhu zvakare pamusoro pegovandi kuti zvionekwe kunzi apa pane guva pakavigwa munhu. Murikuona? Zvinoitirawo kuti kana bhokisi raaringe ari rakolapsa, mavhu aya odzikira pasi zvakare. Murikuona? Asi mazuva ano maane matechniques mamwe akangodzidza munguva munovakirira mukati, moisa zibhuroku remusimende pamusoro, maona, mozodira zvenyu ivhu pamusoro. Saka hazvinetsi, zvinhu zvinangoda ngoti nyangwe makalevhula hazvina basa, asi still munongoisa dutu remavhu pamusoro. Zvikanzi munhu kuti asati tinhuhwire nemi vashona, kunzi timuisei 6 feet pasi. Kumisa kwakadzika dzika. Akauya netsika iyo yekuti vanhu vanofanirwa kuiswa zvakadzika kudaro ndiani? Nokuti vamwe vanhu havavigi kudaro. Half a meter inenge yatokwana yekuti vaise vanhu, vaise munhu. Vanozongoti accommodate box pamwe mita inenge yatokwana. Ndizvo zvinoitwa kunyika dzevarungu. Asi chimwe chinhu chandakazoona inini taenda kunyika dzevarungu ndechekuti kana kuti kwakanaya here, handizivi kuti sei ivhu rakanga raakushota. Saka kwaitoti kana kwanaya kana kuti maenda kumakuva kuya, makafamba panenge pakavigwa vanhu paya pasati pagadzirwa paguva, pasati paisa rukuva ratinoti rukuva ruya rwakaita sesimende kana kuti matombstone, taitoona mabhokisi uchifamba munhu akavigwa. Unotongofamba zvako musemetari wotoona bhokisi kuti paita zibura apa, bhokisi ritori apo. Vanongovigawo mumapuranga fange zvatinoita izvi. Saka mumwe mukadzi akazoenda ikoko akabva ati ndishanyira hama yangu yakafa, ndinoona kuti kwakati.
obva andoona manje makuva akadaro akacherwa kana kuti imvura kana kuti chii, zvakamushoka zvisingaiti, akakanganisika. Vakaenda vakandogadzirisa. Vaipawo maexcuse avo vanhu vekanzuro vachiti mavhu anga mashoma, havasi kungochera deep enough. Ndizvo zvandinoziva kuti rimwe ivhu racho kana varichera vari kuisa kupi, kana kuti vanomboribvisa pasaiti here voviga munhu vozodzosa ivhu, hatizivi. Havaiti zvedu zvatinoita tinongounganidza ivhu pasaiti, nokuti ndo panombogariswa bhokisi ipapo pamusoro, vanhu vachitaura taurawo vozodzikisa zvavo bhokisi mukati. Isu tinochera 6 feet. 6 feet chii? 3 meters. About 3 meters, 5 meters. Toisa bhokisi redu ipapo, tofushira. That's a long way down. Vanhu vanenge vatotarira kuti havachada kukuona. Vanhu vatori nani kavanongoisa zvavo kana 1 meter down. Vanhu vanenge vatotema kuti iwewe hauchafanirwa kudzoka, unoti nhuvira. Kune mamwe macultures vanoti munhu haavigwe kusvikira atanga kunhuhwa. I think that's a better culture. Munozviziva sei kuti munhu akafa totally kusara kwokuti kana atonhuhwa kuti hapana pautonhuhwa munhu ashata, akutooneka honye dzichifamba-famba, achinja ruvara. Ndozvinoita mamwe macultures. Havangoviga. Kuzimbabwe kwenyu kungoti munhu afa nhasi manheru anenge avigwa, hazviitwe. Nemishonga yamunobata iyi, munenge muchiviga vanhu vapiri. Six days, 7 days akafa. Kumwe 2 weeks vanongoananza chiti munhu afa, vozoviga zvavo after 2 kana 3 weeks. Vachienda vachinomuona ari muchechi. Ndakana agadzirwa haakurumidzi ashata. Funge zvamakaita vaMugabe, handika maikwanisa kutovaona kana kwe 5 weeks chaidzo. Asi vanhu vakazokomplaina kuti bhokisi remukuru haringapoti richivhurwa kudaro. Zvinzi raakuvhurwa kunge cooler box ichidhakwa. Asi ndizvozvo munhu munokwanisa kumugadzira mogara naye for a long time mozomuviga. Kukurumidza kurasa munhu hazvisi patsika yedu yechishona. Munofanira kuzvinzwisisa izvi. Zvokuti munhu afa nhasi nyange kunopisa sei, hamungavige munhu mangwana, hazvigoni. Hamungavige munhu kuswera mangwana. Mukunzwa? Panofanirwa kupera zvizuva mozoviga munhu. Kare taimirirawo ukama kuti vatange vasvika. Ana mbuya kumusha, vokuukama hwose kwaamai nekwababa, toungana toviga munhu. Vagutsikana kuti zvoshuwa munhu wakafa. Kudhara taiviga kana taita autopsy. Ndinonzi autopsy. Muchafunga. Mombotanga maongorora kuti munhu afa nei, achichekwa achiita sei, ozovigwa. Zvenyu zvongoti munongotora munhu makungoendesa mumakuva 1 time. Hazvibvumidzwe izvozvo. Kana maJudha chaivo haada. Vanenge vasatisfied kuti munhu zveshuwa akafa. Nyange zvavo vasingacheki.
zvikanzi nzira yekunzwa kuti munhu afa ndeipi. Musingade kumucheka-cheka zvikanzi munobata nhingikiri kuona kuti tsinga pachiri kurova here, ropa richiri kufamba. Handiyo nzira yekuti mukuziva kuti munhu afa chokwadi. Kana kutonhora kwamunhu hazvireve kuti munhu afa zvishuru. Zvitori naye kutombomucheka-cheka to make sure mwamuviga. Naizvozvo kutaura kunzi kuvigwa kwaKristu. Kanzi paNoa chidembu pashata handi. Vaida kutoita chimbi-chimbi kuti vamuvige. Zvanga zvakanaka. VaJudha vakati uyu afa asina basa. Akatorwa akavigwa naJosefa weArimatea naNikodhimasi navamwe vakanga varipo, navakadzi vaichema vari pedyo. Zvikanzi vakandomuviga mubwiro butsva, muguva idzva. Of course haungavigwa kamuguva rakambovigwa mumwe, asi kumaJudha zvinoitika izvozvo, vanoviga mumapako. Nezvomubako munopinda vanhu vakawanda kana muchiziva kuvigwa kwamadzimambo. Dzimwe nguva munoviga zviri pasi, asi kare vaisasikwa vogadzirwa zvakanaka, vonyatsounganidzwa zvakanaka, voiswa mubako. Maanenge akagara ari zvake, akagara navamwe vose vakafa vakamutangira. Haiwa munhu waingokandwa zvako mugombo kungofushirwa zvopera. Asi mambo aivigwa zvakanaka. Vamwe ndakanzwa kuti nyange zvavo vainoviga mubako vaitochera voisa pasi. Zvinoita izvozvo. Bako rinenge ravharwa. Zvino kwamutoko kana kwanga kune mapako avaiviga madzimambo, ivo vakutora black granite yacho, madzimambo haasi kuendeswa here nenzvimbo dzangosiyana-siyana. Ndiani shuwa kuti madzimambo akabviswa ipapo. Kuvigwa kwaJesu. Saka nachiti kuvigwa kwaJesu kutaura kuti vaida kuviga evidence yekuti munhu uyu akamborarama. Zvisinei nekuvigwa kwati kutaurwa munyayawo, kwakataurwa nomunyaya. Munomuviga sei? Kana uchida kuvigiridza, chimbofungai vanhu vanoita zvezvi zvekuba mari, zvekugadzirisa mabhuku zvezvi, vasingade kuti vaonese kuti pabiwa mari. Vanoita sei? Vanoadjust mafigandi, vachingoita zvimwe zvinhu zvavanongoita so kuti pasaonekwa kuti zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Ndokuviga Jesu kwatinoita. Jesu haangovigwa navaJudha chete, anovigwa kunyangwe navaKristu. Havadi kumubudisa pachena nokuda kwezvinhu zvavo zvavanenge vakabatira pazviri. Naizvozvo Jesu haambofa akabuda pachena. Anenge achingotsigirirwa in one way or the other. Akada kuti abude neapa atsigirirwa ikoko, akada kuti abude neuko atsigirirwa ikoko. Nekuda kwokuti maKristu pane zvaanovandisa nezvaJesu, havabude pachena. Ko Jesu tinomuziva sei? Vamwe vakati ndinoti nzira yekuziva nayo Jesu tingati gospel.
Vamwe vakati nzira yekuziva kuti naye Jesu tinoziva nekuburikidza nechii navadzidzi vake vaaigara navo, vaaifamba navo, ndovakatipa nyaya dzaJesu. Ko zvino kana vadzidzi vakanyora nyaya dzakasiyana dzisingapindirani, zvoitwa sei? Zvichagonzini? Zvichagodini? Saka zvakanyorwa muNew Testament, mugospera, zvakakwana here? Hakuna zvimwe zvakasiyiwa? Johani anotaura kuti zviriko zvimwe zvakasiyiwa zvatingakwanisa kuzvinyora zvose pasi, nekuti zvakawanda zvaakaita. Vadzidzi vake Peter, Johani, James, munun'una wake Judha akanyorawo gospel. Zvikanzi Ruka akanyorawo vaHebheru. Pauro akavawo namabhuku ake akanyora. Pane patingati here vanokwanisa kunge vakaisawo nepapo namafungiro avo sevanhu vaingonyora, kana tongoti zvose zvakanga zviri pamweya. Pane mumwe paanonyora achiti idzi ipfungwa dzangu here, asingatauri nomweya. Kuvigwa kwaJesu. Jesu anofanirwa kubuda pachena. Nzira yatinomubudisa nayo pachena ndoyokuenda kumurayiro navaprofita. Anobuda zvakare pachena munhoroondo yavaIsraeri. Anobudawo zvakare pachena mumapisarema. Urikuzvinzwa? Zvikabvunzwa zvichinzi ko Kristu mwanakomana waaniko? Kristu wakabvunza vadzidzi vake kuti imi munoti ndini ani? Vamwe vakati muprofita, vamwe vakati ndieri, mumwe wavaprofita, vamwe vakati Johani mubhabhatidzi. Zvikanzi angavabvunza kuti ko vanhu vanoti ndini ani? Zvikanzi ko imimi ndimunoti ani? Pita akapindura akati ndini mwanakomana waMwari. Zvikanzi wazviziviswa nomweya mutsvene, hauna kutaura chii? Wega. Kristu achiudza Petro, handei pamwe zvakare. Jesu akabvunza vaFarisi navanyori, vadzidzisi vemurayiro, zvikanzi zvakanyorwa naDhavhidhi zvikanzi Ishe wakati kuna Ishe wangu, gara kurudyi rwangu kusvikira ndichiita vavengi vako chitsiko chetsoka dzako. Zvikanzi aigomuitireiko Ishe izvozvo chigonzi mwanakomana waDhavhidha?
vakatadza kupindura. Zvinonetsa, kwesheni yakaoma iyo, haina kupiwa mhinduro. Dhavhidha unonyora zvakavanzika zvaKristu mukati mamapisarema nedzimbo dzaanonyora. Mukati medzimbo unonyora zvinhu zvakazova zvokwadi. Saka tichiti Dhavhidha muprofita. Saka Kristu mwanakomana wani? waDhavhidha. Munoona? Kwete kubva paura chete, asi kubvawo pashoko. Ko, Dhavhidha wakanga waziva sei zvinhu izvi? Wakanga wazviziviswa nani? Nomweya mutsvene. Naizvozvo Dhavhidha wakabva kuna Kristu. Nekuti Kristu unotaura kuti mweya mutsvene unotora pane zvangu. Kana muchida kutaura zvichida kudai so, tikatarisa panyama, tinoti shoko rakataurwa zvikanzi yatigadzirei munhu nemufananidzo wedu. Munhu akagadzirwa, akavumbwa nedhaka, akafemerwa mweya, chakava chisiko chinoita chinorarama. NdiKristu kauya ari kutaura izvozvo izvo. Shoko rataurwa naMwari. Chinhu chikavapo. Naizvozvo panyama wakabva muna Kristu, Dhavhidha, mwanakomana waKristu. Asi Kristu mwanakomana waDhavhidha panyama, nekuti wakanga uri weimba yaDhavhidha kuburikidza nababa vake Josefa, kuburikidza namai vake Maria. Panga pane kubatana neimba yaDhavhidha, nyangwe zvakanga asikaonekwi kunzi ari pedyo neveumambo. Chinoita ndechekuti paumambo pane munhu anosarudzwa kunzi achave weumambo. Zvakanga zvakafanira kuti dangwe kubva pana Dhavhidha tina Soromoni. Asi Soromoni wakanga nevakomana vanin'ina vakawanda, vakaitawo vana vavo zvakangoramba zvichidaro zvichidaro zvichidaro. Vamwe vanopedzisira vakusatozivikanwa kuti ndeveimba yaDhavhidha. Ivo pachavo vanenge vachingozviziva nekuti vari kure neumambo. Nyangwe pane vana vaSoromoni pane vamwe vasingatozivikanwawo, asi vakaramba vachitevedzwa neumambo vanozivikanwa. Ndozvakanga zvakaita Jesu kuti haazikanwe, ndeweimba duku dzeumambo hwaDhavhidha. Asi chikuru pashoko. Mwari ndiye wakaita kuti Dhavhidha ave mambo. Dhavhidha wakabarawo Kristu. Toda kuti uite mufudzi wamakwai angu Israeri. Vanhu vangu havana mufudzi. Wakava mufudzi wavaIsraeri pazvokwadi. Nokuti nyangwe zvake akanga asina kuzvarwa kuimba yaRevhi, wakava munhu wakakontributa zvakanyanya kutemberi yaMwari.
oda dzose dzaakaita samambo pamusoro pavaimbi, vaprista nezvimwe zvose izvi navaRevhi. Mashoko akanyora uyezve somuprofita, somuimbi, anobuditsa nezvaJesu. Jesu Kristu mwanakomana waDhavhidha ndini. Zvino ava madeko zvarakanga riri zuva rokugadzirira, ndokuti rinotangira Sabata. Josefa weArimatea, mumwe wamakurukota, munhu wakakudzwa iye amene wakanga achigarirawo ushe hwaMwari, wakauya akapinda nokutsunga kuna Pirato, akakumbira mutumbi waJesu. Josefa weArimatea. Mukunzwa pane nyaya dzabuda mbiri. Imwe ndeyekuti zuva rokugadzirira ndopakafa Jesu. Vaigadzirira Sabata ripi? Sabata reSatadhe here? Romugovera here? Kana kuti Sabata reHoride? Isu tikunzwa kuti vanga vadya Pasika, saka kunga utori zuva rekutanga romutambo wezvimwe zvisina mbiri, zuva rekutanga rePasika. Vaigadzirira chii? Sabata. Zuva repiri remutambo wezvingwa zvisina mbiriso rakakosha here? Ndozvatinofanira kuzvibvunza. Rakakosha here kupfuura mamwe mazuva? Pane chakatarwa naMwari here chinofanirwa kuitwa ichocho? Kana kuti chavakazvitarira ivo vaJudha kuti zvinoitika pazuva repiri? Izvi ndozvamunoenda munozvibvunzawo munoka. Zvinototi chii? Vaigadzirira Sabata. Sabata remugovera. Saka yakanga yaFriday kai paakaurawa. Dzatizoita kuti tibate basa iri chi mangwana. Nyange zvakadaro murayiro unotaura kuti munhu angarare ari pai paaroverwa. Zvatifa kutomuiga. Zvidare akanga ari mamwe mazuva vaingoviga nyange neusiku. Vaingopedzisa kuviga zvavo neusiku. Nekuti rinenge risiri Sabata. Asi ndinoona kuti Sabata kana kwakutongoti nzva, havachafanirwa kubata. Havachafanirwa kuita basa. Nyaya yemazuva matatu inokwanisa kukunetsai. Ndozvandoedza kutaura. Zvanzi Josefa weArimatea wakanga uri mumwe wamakurukota. Zvikanzi wakatsunga wakapinda kuna Pirato, wakandokumbira mutumbi wake. Zvinomboreve chii izvozvo? Pane kasuggestion karipo, kafungidziro kekuti Josefa dai wakasiya maJudha achibata muviri, vaizouita zvisakafanira. Munonzwa Sauro achitaura achiti kumutakuri wenhumbi dzake, ndiuraye nokuti wakandisiya ndiri mupenyu. VaFiristia vakandibata vakangandidadira.
vanganditi zvokundinyanza, kundiita zvisakafanira kuti ndirwadziwe. Zviri nani kuti iwe undipedzise zvako panzvimbo kuti iwe wandiuraya. Zvikanzi nyangwe anga afa kudaro, vakatanga kuzvidza mutumbi wake, vakamuita zvaanoda naye, vakamutakura vakasiya vakamurovera pamadziro eguta. Wakahengwa uripo, iye navanakomana vake, vachipembera vachifara, vakati tauraya mambo waIsraeri. Maita zvaanoda, unobaya mitumbi yavo, unozvidza nokurova nembama, unokika nebhutsu, unomwaya zvaanoda nekutema namatombo. Hakuna kupfira kana kuita sei, vaingoita zvavanoda. Nyangwe angafa kudai. Ndizvozvo zvatinofanira kutarisa kana taakutarisa nyaya yekuti Josefa weArimatea unonzi wakanga wakamirirawo umambo hwokudenga. Zvikanzi wakapinda akakumbira mutumbi. Kunani? Kuna Pirato. Haana kusiyira kuti vaJudha vavige, nokuti ndivo vakanga vauraya. Haana kuvasiya kuti vavige. Vakati vangamudadira, zvokwadi vanga vachangomudadira nokumuzvidza nokumuita zvinhu zvose zvavaikwanisa kuita, zvokumunyadza kana kumuzvuva muguta rose vachienda naro kunomuviga. Haana kutendera kuti mutumbi upinde mumaoko avakaipa, nekuti wakapinda mumaoko avakaipa vanoita zvavanoda nawo. Naizvozvo wekwaJesu paakanga ava in control wemutumbi waJesu, ndiye wakanga une zvokwadi yaKristu. Ukupanzwa? Ndiye wakanyora zvakafanira pamusoro paKristu. Nekuti wakanga une position. Mutumbi waKristu ndo chi? Ndo gospel aka, ndo vhangeri, ndo mutumbi waKristu. Nyangwe zvakanga ari pamakurukota, wakanga uri kurutivi rwaJesu, kwete kurutivi rwamaJudha. Waityiwawo nekuti wakanga wakakudzwa, achigarirawo iye amene ushe hwaMwari. Nakuzoti wakanga uchazouya uchizonzi uri apo kana kuti hwava papo, iye akanga atori mushe hwaMwari, kurakidza kuti wakanga uri munhu unotenda. Kana zvichinzi unotenda ushe, zvinoreva kuti wakanga uchifamba uri pasi pemurayiro yaMwari, uchitendawo kuti Kristu ndiye mwanakomana waMwari, uchitendawo mashoko akanga audzwa naKristu. Ndo pane nyaya ipapo. VaJudha dai vakava in control, vasingatende, vainyora zvavaida. Zvikanzi ndipewo mutumbi wacho kuna Pirato. Ane authority over mutumbi ndiPirato. Muri kupaona?
Naizvozvo tingati chii kana tichienda kushoko roMwari? Tingati vakanotaura kuti aiwa, ndiregerei ndinyore zvakanaka pamusoro pemurume uyu. Ini ndine zvokwadi pamusoro pezvakaitwa nemurume uyu. Hakuna kungoregedza vanhu vose vachinyora pamusoro pake. Ini ndakafamba nemurume uyu, ndakanga ndichimutevedzera. Musaregedza vamwe vanhu ava vandinavo ava, mamwe makurukota achingonyora zvaanoda. Itai kuti zvandanyora izvi ndizvo zviri ndizvo chaizvo. Naizvozvo ipapo panoda kutsvagwa kunzi vanhu vaishanda naJosefa weArimatea kunyora pamusoro penhoroondo dzaKristu ndavanani. Iye Josefa weArimatea pachake pane zvaakanyora here? Pane zvaakataura here? Pane zvinozikanwa here mukati memhuri yake? Tinotenda kuti zvimwe zvinhu zvacho zvaaiziva ndizvo zvatinazvo mumagwaro. Bias. Zvinonzi vamwe pavakanga vakunyora magosperi aya vakachinja kana nemutemo yaMwari. Vamwe vakanyora zvinhu zvisingaenderani nemutemo yaMwari. Vakanyora zvisingaenderani nezvakataurwa pavaprofita, vachiita zvavo zvemusoro. Zvinhu zvakanga zvisina kuitika. Kana kuti vakanga vane wrong interpretation of things. Vakabvisa vanhu pana Mwari. Vanhu vakateverawo Kristu akanga asiri Kristu. Vatone gospel ravo. Kana chechi yaSatani ine gospel rayo zvainotaura pamusoro paKristu. Muri kuzviona? Saka kuvigwa kwaida kuitwa mutumbi kwanga kuri kwokuda kuchengetedza Jesu. Kwanga kusiri kwokuda kuhwandisa zvakanga zvaitwa naJesu kwete. Kwanga kuri kwekuda kuzvichengetedza sezvinhu zviri sacred, zvinhu zvinokosha. Nekuti zvakanga zvichitwa nemunhu unotya Mwari, munhu waitenda kuna Kristu. Hanzi Pirato akashamiswa achinzwa kuti wakanga atofa. Akadana mukuru wezana akamubvunza kana akangova afa. Zvino akati achinzwa mukuru wezana akapa Josefa mutumbi. Rangarirai kuti dzanga dza 3 o'clock. Asi kuziva kuti zvinhu zvichiitika nguva 3:30, 4:30, Pirato achienda kuna nhengo. Josefa weArimatea achienda kuna Pirato. Zvichida 5 vakumudzikisa. Kubva vatongomhanya naye kubwiro hwakanga huri pedyo. Vakandomufiga ikoko vasiya vavhara nedombo. Kukatava kuvigwa kwake. Kuvigwa kwake kwakanga kusina kukwana. Ko Pirato aigofunga kuti haanga asati afa nendava yei. Anga achifungurira kuti vachambotamba naye vachimuzvidza. Kusvikira afe zvake. Zvichida vanhu vanga vasingakurumidza vafa kana vasungirirwa. Zvireva kuti hapana chimwe chinhu chavaitwa, vaingosungirirwa chete.
kunzi vamwe vakazviita zvekugurwa makumbo kuti vakurumidza vafe, nekuti vanga vasati vafa. Asi uyu Jesu vakanga vatofa kare. Vanzi vakatobvunzawo mukuru wezana zvanzi, izvi ndizvo here izvo kuti munhu wafa? Centurion, mukuru wegeneration, mukuru wezana anofa kunge akati munhu atofa kare. Zvapera nezvaJesu. VaJudha vahwina. Zvino vakati azvinzwa kumukuru wezana akapa Josefa mutumbi. Iye akatenga mucheka akamuburusa akamuputira nomucheka ndokumuviga mubwiro bwakanga bwacherwa pabwe, ndokukungurusira ibwe pamuromo webwiro. Maria Magdalena naMaria mai vaJose vakaona paakavigwa. Wakaputirwa nomucheka. Inenge iri tsika yavo yekuputira vanhu mucheka. Ndokwakanga kuri kuita kwavaIsraeri. Zvanga zvisingashamisi izvozvo kuputira vanhu mucheka. Avaita kunge uri kuputira mami zvavakanga vaona kuIgipita zviya. Ndozvavaingoita. Vamwe vanoputira nemucheka ndevechi Muslims vanoputira nemucheka. Asi apa hapana kuwanikwa nguva yekumbogeza mutumbi kana kuita sei. Vakangoputirwa chete. Apa nhumbi dzake dzakanga dzabviswa zhinji. Angosara nezvakanga zvangokavha pama private parts chete. Saka vakangomuputira nemaronda ake neropa rake pamwe chete. Havana kumugezesa. At least mucheka wakanga wakachena, wakanga uri mutsva. Jira rekumusoro nejira rekusasi. Kuti rakanga riri rimwe chete rose. Asi tinozonzwawo unzi pane vakanga vaenda kunoona mubwiro. Mucheka wemusoro wakanga uri pawo wega. Nemumwe mucheka uri pawo wega. Mwari ngaakudzwe. Zvikanzi wakamisa mubwiro bwakanga bwakacherwa pabwe. Zviri kureva chii? Mubwiro bwakanga bwakacherwa pabwe. Zvikanzi wakaviga Jesu, mutumbi waJesu mukati memacommandments aMwari. Bwiro bwakacherwa pabwe. Murikunzwa? Nhoroondo yaJesu yakanga iri based on the commandments of God. Ndokuvigwa mubwe ikoko. Saka taakunzwa kuti dai yakanga yakabatwa namaJudha, vainyora zvisingaenderani nemacommandments, vachirasisa Jesu. Asi uyu igurukota
rakanga riri kurutivi rwaJesu, wakatora wakanyora according to the commandments. Zvakanyorwa naJosefa weArimatea tizive kuti zviripo here kana kuti zvakamboverengwawo nawo. Tinongoziva kuti kwanga kuna Josefa sakanga ari munyori. Vangonyorawo nezvenhoroondo. Hatizivi kuti wakanga uri kwenguva iyoyo. Ina handina kuita history zvakanaka pamusoro peBhaibheri. Ndinongobata zvinenge zviri muBhaibheri chete. Asi Josefa weArimatea wakanyora zvaenderana nemurayiro yaMwari. Izvi zvinototaura pachazvo kuti pakati pemakurukota apo pane vanhu vainyorerawo Pirato namambo weRoma, pane vamwe vaitonyorawo nenzira dzavo. Vamwe vaingonyorawo sevari kutaura ngano dzatsuro nagudo. Vamwe vachinyorawo vachiisa pavo vachida kupoterera kuti wakanga uri gororo, uri mbavha, wakanga uri munhu aida amukira mambo wavaRoma, wakanga uri munhu wedisorder, akanga asingaite zvinhu zvinodiwa nekereke, zvinodiwa netemberi yaMwari. Vamwe vaitotaura kuti wakanga wakadzingwa kubva musinagoge. Muri kuzvinzwa? Handisi kuti makaenda makanozvitsvaga munozviwana izvozvo, asi zvinokwanisa kunge zviriko pakati penhoroondo dzakanyorwa naKristu pamusoro paKristu. Nekuti vanenge vachinyora ndo vanenge vachizviitisa hwina. Naizvozvo vaJudha vaizviitisa hwina. Zvinhu zvose vaida kunyora nenzira yavo. Asi vaRoma vakanga vakangwara. Vakaona kuti havangangotaura zvinhu zvedivi rimwe chete. Vatotaura zvinhu zvemativi ose, vasingamude nevanomuda. Zvichireva kuti takaenda kuvaRoma takandotsvaga kuVhatikani kwekwe, tinokwanisa kuona nhoroondo dzavaJudha kuti tinofanira kungoenda kuVhatikani chete here? Kwete, handiko chete kwadziri. Kana pakati pavaJudha tinokwanisa kudziwana nhoroondo dzavakanyora pamusoro paKristu. Ibwe chinhu chinokosha muumambo hwokudenga, nekuti ndombiru dzeumambo hwokudenga. Haungataure zvaJesu usingataure nyaya yemurayiro. Chinhu chinokosha, chinhu chikuru, nekuti ndo chinhu chesungano iripo pakati paMwari navanhu vake. Hakuna umambo husina murayiro. Umambo hwose huine mirayiro. Naizvozvo Kristu paaitaura kuti umambo hwokudenga kana kuti umambo hwaMwari, waitaura pamusoro pemirayiro yaMwari. Ngatiregerei kurashika tichinzwa vaprista vanotaura kuti mirayiro haisisiko. Vari kunyora nekutaura vakamirira vaJudha. Vari kunyora vari kutaura vakamirira imwe kereke isiri yaJesu. Vane nhoroondo dzavakatora kuvakuru vavo vainyora zvinhu zvakanga zviri verses Jesu. Of course, ndinotenda kuti inini ndakazviona mukati mekereke namaziso angu nokuzvinzwa nenzeve dzangu, nekuti ndakararamawo makore akati wandei. Zvinhu izvi zviriko zvandiri kutaura izvi.
kuti pane vaparidzi chaivo, kereke dzimire dzamunotobhadhara mataidzi nekuisa macontributions pamasando oga oga, vanotaura kuti murau hakusisina. Ndakatodziona, ndakadzinzwa. Kwete kuti ndai ndichiziva nezvaMwari mazuva iwayo, kwete, ndisati ndakunyatsoziva. Zvokuti ndaikwanisa kungoita ufange zvamakaita ndichingotevedzera izvozvo. Hongu ina handirirambe kuti mwoyo wangu wairamba. Pane zvimwe zvinhu zvaingoindita kuti ndifunge kuti there is something that is not right. Pane zvinhu zvinotaurwa navazhinji, nyange vachiparidza vakamirira Mwari. Mwari akangondipawo chipo ichocho. Asi Bhaibheri riri kukonfema rega kuti izvi ndizvo zvakaitika. Hatizivi kuti kana ndiani wakanyora nhoroondo idzodzo, asi makaenda kumahistorians vanokuudza, vanobata mapepa, nekuti zvakanyorwa pamusoro paKristu zvakawanda. Tsamba nonga dzaenda kuna madzimambo dzanga dzakawandisa, asi madzimambo hawana nguva yekuverenga tsamba idzodzo. Tsamba idzodzo dzinoverengwa nevanhu vanenge vari pasi pamambo. Ndivo vanodhisaidha kuti iyi iri important here kana kuti iyi haisi. Tochipedzisa zvedu. Topedzisa pavhesi. Ndokukungurisirai bwe pamuromo webwero. Vakamuisa mubwe, vakamuvharira mubwe. Vakatanga nemacommandments, vakapedzisa nemacommandments. Maria Magdalena naMaria mai vaJose vakaona paakavigwa. Maria Magdalena zvakureve chii? Kereke idzi mbiri dzakaona paakavigwa. Kereke idzi dzine evidence yemavigirwe ake. Zviri kusagesta anything here? Zviri kutaura chimwe chinhu here? Zvinokwanisa kutaura kuti pane zvakanyorwa chaizvo pamusoro paKristu. Pane dzimwe kereke dzinotoziva kuti zviri pai, nyange vasingazvibuditse pachena. Havataure nezvazvo, havazvibata. Dzakangoobserva kuti ndozviri kuitika izvo. Mapractices avo anokwanisa kunge asingaenderani nezvinhu zvavakaona izvozvo. Zvinokwanisa kunge zvakatosiyana. Asi vaviga chii? Mutumbi waJesu. Vaziva kuti wakavigwa pabwe. Vanhu vane simba. Vanoziva. Havakwanisi kungomuvhwa quite easily. Kungopushwa kungosandudzirwa. Asi hazvireve kuti vari kuteverera chokwadi. Vanongoziva kuti chokwadi chiri papi. Ndo pane triki yacho ipapo. Maria Magdalena ndiye wakabudiswa madhimoni, naMaria mai vaJose hatizivi kuti ndiani, vakaona pavakavigwa. KwaMaria mai vaJesu varipo here? Zvibvunzei mega. KwaMaria weBhetani wakamuzodza nemafuta aripo here? Zvibvunzei mega. KwaMaria girlfriend yangu yekuchitungwiza iripo here?
Zvibvunzei mega. Makereke anonzi Maria. Why is there pana Maria, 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 Maria? Ana Maria vakanga vari vangani? Vakanga vakawanda. Zvikanzi ndanani vaishanda naJesu, vaifamba naJesu. Zvikanzi ava vakadzi vakaona paakanga akavigwa. Pane chavanoziva. Paitoda vasori kuti vamboenda vambonovaita sei? Vanovabvunzurudza kuti Jesu wakavigwa pari. Isitangopuhwa kunzi akavigwa pabwe, mukati mebwe, wakavharirwa mubwe. Naizvozvo hama dzangu, idai mirayiro yaMwari. Ndiye Jehovha wehondo, Jehovha une ngoni, une tsitsi dzisingacheredzi, une tsitsi dzisingaperi, unotipa tsitsi pamusoro pedzimwe tsitsi dzaakanga atipa kare. Hakuna mumwe Mwari kunze kwake. Ngatiregereze kuzviitira zvifananidzo kana manga muchinzwa makateerera panyaya yandachitaura. Patobuda zvifananidzo panhoroondo dzandabuditsa. Zvifananidzo zvinofanirwa kunge zvitoripo as early as achangofa Kristu. Zvakanga zviripo asati avapo, zvakavapo nyangwe paakazovapo, zvakatowanda. Usazvishumire kana kuzvinamatira kana kuzvipfugamira, nokuda kwegodo guru riri muna Mwari rinoparadza somoto, asi achiitira nyasha kune vanomuda vanochengetedzai murayiro yake. Musareva zita raMwari pasina. Musanyengedzere. Musangoti Mwari Mwari musingaite zvaanotaura. Chengetedzai maSabata. Dananai. Mude Mwari pachake. Kudzai vabereki. Inzwai nhoroondo dzatinoudzwa. Mudziteerere nekuti ndokwatinobvawo. SavaKristu ndokwatakabvawo. Musauraye, musabe, musapomba, musareve nhema, musava neruchiva. Zvinhu zvose zvandiri kutaura izvi zvichienderana neshoko raMwari, kwete panyama chete, asi neshoko raMwari. Dziri nzira dzekuda kuita sei? Kuviga Kristu nenzira isina kunaka. Budisai Kristu pachena. Muvigirei mubwiro. Muchengetedzei mubwiro. Bwebwe mubwiro. Hwamahwendefa omurayiro. Mwari ngaakudzwe. Kusvikira tisangana zvakare, Jehovha ivai nevanhu venyu, muvakomborere, muvaropafadze, muvachengetedze. Patinenge tisi pamwe, muvatsungise pamberi pana Pirato, naivo vatongi venyika neumambo hwapasi husina tsaruka. Muvachengetedze kusvikira tisangana zvakare. Amen. Dzangu ndini wenyu, muparadzano.